Rikunzi na Pastor Sony pa Heathcliff Extension KB takachibata chimuti misodzi nyatawa pa Whitecliff South kanyemba na bozho zviri kudekedza mani izvi zvikanzi na baba namai chimanikire pa Guruve tsika mwana tsika papa Isabel varimoka mu studio ndechipi chiri kupisa chamakabatira Zimbabwe chinondingendetsa masaisai nhasi zvese zvinopisa papa pasi rega ndingoti Heathcliff Mbiya yepupu pagedhi pamusha. Right. Apo munhu atoonekwa achitosiya Mbiya yepupu iyi. Saka dziri kunguva idzi. Pasi 6 kuseni. Vanhu vasati vakarara. Ndabva ndapindira paGutu district. Gutu district. Kwa chifi chitsauko. Right. Mombe yakafira mumba mudining. Manga muine kitchen unit nemasofa munoziva kuti mudining kana kuri kumusha kwanogona kuti mudining imomo kitchen unit nemasofa. Mombe yakafira mudining. Yakatarisana kitchen unit sofa kusofa. Right. Zvakawanda ndinazo. Gokwe! Kada. Batai makadaro muchida kunzwa zvakawanda. Rambai makabata kachimuti National FM mukati machirongwa the hottest mid morning show in Zimbabwe. KB Kanyemba Bonzo na Washington Marimira aka Boshongora. Musakangana kuti nhasi mtsogorero wadziko President Dr. Emerson Dambudzo Mnangagwa vachakomishena the new Glovers solar energy plant munyati kwekwe zvakawanda. Rambai makabata Zimbabwe Broadcasting Corporation National FM ndawe gopa na 9:30 tivemfeso. Hapana chidindo panoda chidindo hapana chidindo Joshua. Hapana chidindo panoda chidindo hapana chidindo Joshua. Hapana chidindo panoda chidindo hapana chidindo Joshua. Po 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 rikiti bo. Paka mberengwa. Chakumberengwa chiri kuti tani kona ipapa Isabel. Icho kwa demu ya Zimbabwe nyata katomboitara nezuru mukoma kebiti chaitangidza zvekere mangwana vanochinzwa kuti vagotibatsira zvingaitika muri Zimbabwe. Muri Zimbabwe kumberengwa kune murume akaroora mukadzi wake ndokubva vaita vana vatatu. Vaita vana vatatu kudaro vachibva vagara but vanhu ava vane kurarama kwangu achita mukati menzvimbo yavo yekuti vanhu vaitarisirwa pasi vanhu vaita sikunonzi vanotambudzika kana kuti vanodya zvekutambura kuti vazame kubatanidza vachimboita mari icho vachiita seiko murume achimbobuda kunoita seiko kunotsvaga mukadzi achibva nekoko vachizama kuti vaite zvinhu zvavo but mukuita kwezvinhu zvavo murume wepamba apa akabva mwari vakabva vatonga achibva svika kana kuti afa kudaro ziburi yeZimbabwe vanhu vakauya paunga rufu ndokubva vaungana sezvo vandori parufu daro panga pasina chikafu chachiro chekutsvagiriza vanhu vanombotora nguva yakareba vari parufu apa vachipedza rufu mushure mekuviga kwemurume vanhu vakabva vaenda kudzimba dzavo asi hapana kuita wani kweke pasina wani kwe kudaro pamba apa pakabva pataka kuti achishamisa chokuti pakabva pataka kuvakwa mudhuri 4 rooms uchibva usumuka uchipedza uchibva warufa kuchibva kwaitwa kitchen ichibva yasumuka right but yaitika ndechekutizvo mukadzi aibvunzwa nyaya yekuti kwa imimi mararamiro enyu kubva kudzarata yemasiva kubva kuhamba kusvika kuna vamwene vanhu veamai vemurume wemukadzi uyu akashayika uyo mari mazoibona kupi amai vangu vasikadaviri apa asi nyaya davira ndiyekuti izvo vaidavira mashoko ekuti izvo inini zvandiri kuita panapa ndiri kugadzira pano pamba chikonzero pakaitika rufu ndakanyara zvisingaite chikonzero hama neshamwere padzakasvika pano kune vandaidzidza navo kunzvimbo kwandakaroorwa ndichibva ndiri kuno ndichizogara kunoko vanhu vaitoshaya pekugara because panga pasina kugadzikana saka pandaitira kuti ngochezokwana kuti manyaya manyaradzo vanhu vagarewo pakanaka vasvikirewo pakanaka ndive munhu anoonekerawo pamanyaradzo emurume wangu naiboshongora yes uri kuda kakugadzira pamusha asi resources uri kugadzirisa ari kubva kupi mushure mekufa kwemurume zvese zvasikadairike aitaura kuti munenge machironidzorera kumashure regai ndiendere mberi kugadzirira nguva iri kuuya nokuti manyaradzo kazhinji 3 months kana vanhu vakarongeka obva vaita sei saka adaro wagadzirisa pai pabva pawaka kitchen yechibva yapera kitchen yapera iyo amai epamba apa vakabva vabuda vakaita kwemazuva nokwana kuita iwo manomwe 7 days vasepo vachibva vazodzoka but pavakadzoka pamba pamhuri yeZimbabwe vakadzoka vari vanhu vatatu vari mubango remota goloi mhenyu vachibva svikira paka vapindira vachipinda apa vakabva pafuka motokari yakaine vanhu vatatu ine mukadzi iye anova nemurume akafa ari kuvaka pamba paka apa naamai vake nemumwe murume airatidza kuti ndiye muridzi wemotokari paakasvika pamba pachibva buruka ipapo mukadzi uyu achibva buruka akaenda panext door nokuudza dzimwe shamwari dzaiudza kuti ava ndo baba bepanapa ndiyo baba bekwangu aya vachibva udzwa vanhu vaikuti vachibvunza kuti ingawana musati maita manyaradzo zvinokodzero here kupamba pana bhandi pakasviba here but kana maudzwa nemuridzi wechinhu munodavira sezvazviri muchigamuchira sezvazviri ndobva vanyarara kudaro mukadzi uyu haana kunoudza hama dzemurume kana vamwene vake kuti ndo zviripo right zvadaro vachingosvika pamba apa vanotora nguva yakareba 2 to 3 4 hours vari pamba apa
amai vemukadzi uyu ambuya vepamba apa vane kereke vanopinda vatori nechikundla kana nechinzvimbo chekunzvimbo kwavanonamata kwavanga vabva ivo vachibvafonera kunzi tine urombo tiri kukuzivisa kuti mainhingi vatinonamata navo vashaya kana kuti vafa amai vakati pana paini nachitogare mukereke tisu vakuru vachona ndokumira mugoniperekedza ndakuperekedzwa ndokunosiyiwa panowanika malevise murume uine mukadzi achibva vadzoka pamba vadzoka pamba amai vaenderera mberi kufonera dzimwe shamwari dzavo nevavanoziva kuti mudiwa wavo wava kumhanya naye kana kuti wava kugara naye kubva zvakafa murume aiwa avepo apa panga patopera mwedzi pozi dzimba idzi dzakavakwa pamwedzi dzanga dzatopera so papasara bhathroom nechimbuzi kuti zviende saka kumapasi 7 dzemanheru murume akada kugeza muimba iye yakapera iyai aisati yasiwa zvayo midziyo yakati wandei ndobva aisirwa mazibhafu maombaye mune imwe room kuti ageze chikonzera pasati pane bathroom ndobva pinda mame ndovatanga kugeza ari mukati mekugeza mukoma KB nemhuri yeZimbabwe amai vakaona kuti nguva iri kugeza mumwe wavozve yati wandei rega ndinotarisa vachinotarisa kudai so vari kuona bhafu rakadonha uko murume akarara uko ari zi maziso akatobuda munhu dedi baba nengi nokuti aitoziva kuti isari kuti murume aitonzi baba nengi murume achazikana vamhanya vanaona padhuze vavakange vaudza kusanganisira mashamwari ndokunovaudza zvikanzi ndiyambokudzai mufesi wangu kuti murume uyayo pane dambudziko raitika but maonera ndiri kuti ndikuti munhu atopera anenge afa vanhu vari kumhanya vari kuona ndozvaitika ari kunzi endei munodzidzisa sabhuku vatuma munhu anodzidzisa sabhuku pese paitika zvinhu izvi amai mavakaroorwa munzvimbo mutori nevakoma nevaningi nemurume wavo kusanganisira amai vabereki vemurume wavo chaiye ndoma vanogara kumba kwevabereki wavo hakuna tezvara kuna vamwene chete atezvara vakafa havana kuudzwa unobva wanyarara mutumbi vaudza mapurisa mutumbi wakatakurwa pasina hama dziri kuziva hama dzakatozoziswa nasabhuku kuti muri kuzviziva here kuti pamba penyu pane rufu amai vakaendesa mutumbiko vakaenda pamwe chete nemapurisa vachibva vazodzorwa pamba mutumbi ucho sewasiya umochana ndo vanoziva zvavakanyoresa kuti mutumbi unobva kupi munhu uyu anonzi ani ivo vanomuziva papi but murume uyu pakaine motokari yerudzi rwefortuna yakabvesera pamba apa but makipa akabvunzwa vakati nini wandiri kumaona ndobva vagara kudaro baba munini muningina murume uyu wepamba apa chaipo chaipo akabva asvika pamba mushure mekunzwa kuti mai guru tiri kunzwa kuti pamba panapa pane rufu ndizvo here baba munini mai guru zvikanzizvo zvamuri kutoera handisi kuzviziva vasati vapindura vakavashedzana navo vatatu zvikanzi nengi uyai kuno kuzvikanzi havazivo vana venyura pane akashota here apa vapenyu ka rufu rwamuri kutoera ndirupi ko kana riri rufu rwamakapedzisira murizivi kuti muningina wenyu akafa pano mukamuchengeta saka rumwe rufu rwamuri kuda ndiyoripi kodai ndiri ndafa dzimwe dzenguva maiti mukoma wenyu ndakarorwa munikoma wenyu but hapana akafa panapa nekuti vana venyu chi varipo vese saka zverufu rwamuri kutsvaga seyanai nazvo vamwene vakasvika ipapo vakasvika nekunzwa mashoko apa ndasenda pasvika ndapataura nezuro apa vakasvika ipapo vamwene vakanzi vachingogara pasi vachibva kuti ndikukumbirawo mvura muzukuru vachida kuuya nemvura isati yasvika paari vamwene kwenzi vakaskrima kuridza mhere vakataka kutiza vachibva pamba vachibva vaenda but vanhu vakazoudza mushure mekutaura navo chere kunyangwe inini vanoti ivo ndakaona mwana wangu pandaiga muchinzwa mvura mwana wangu akabvuta kapu yemvura mushakabvu akati munotsvagei pano pamba munondikuonesa kurwa vachibva vatiza havana mbozvitaura baba vachibva varwa pasi but nyaya yanetsa manje ndeyekuti motokari yakasara pamba apa iyi zvinhu zvakatika musi wa9 May nhasi 22 May motokari iri kunzi kumapasti 7 dzemanheru kuma 1 usiku nekuma 5 kuseni kwanzi inoita malaitsi ngadzi apa amai ava havasati vatomboenda kunyangwe kune hama kunovaudza kuti pana pandakanga ndane munhu but munhu uyu akafira pano pavakaenda kumapurisa kwanzi vakaenda kaviri katatu vachidzoka iko zvino zvavakangogara varizi ende mota iyoyo iripo namanje amai vanova muroora mumusha umu havana kuudza hama dzemurume kwavakaroorwa kuti ndo zvakaitika pane murume boyfriend yandaifambidzana nayo yakafira pamba panapa mutumbi womushakabvu uri kumochwari motikari yakangopaka muroora uyu haasi kuziva here hama dzamuboyfriend hapana zvati zvataurwa ipapo asi ndine vanhu vakandibata nezuro vachiti vari kuda kutaura pamusoro penyaya yemurume panyaya yawataura yemotokari iri pamba but vatotaura kuti varidzi vehama vazivikanwa
varidzi vehama vaoneka kutoti foni kutoti mafoni saka ndati kuti ndichienderera mberi nayo ndisati nane mumbouni chokwadi kuti uyezve ari kutaura neni ndiani apa andisati ndakupaenda asi pandakapedzisira kunzwa nesuro ndinoziva ndipo uyezve ndichada kutaura nachief vemukati menzvimbo iyi nokuti ndakanga ndatopiwa nhamba dzachief kuti nditaure nawo chikonzero chief vakuziva unyaya ishi. Hey, baba Isabel, ndiani aunza nyaya pachimuti paNational FM? Munin'ina wemukoma akafa pamba apa pana mai guru vari kunyanganya. Right. Ndiye ari kuti zviri kuitika pamba pedu apa izvi. Kana kuri kuti ngozi ichaenda kupi? Ichapedza ani? Asi munhu uyu pamba ndepedu akaunza munhu akafira pamba apa aazama edu. Apa munhu wacho haasi kuda kutaurika naye, haasi kutizivisa. Kumweya mhepo idzi dzichapedzwa sei? Ko kana veukame wemunhu vakazowanika vakati tine chikaranga chatoita kare pakafira munhu wedu, vanouya vachiita pamba pani tisingazivi. Apo nyaradzo isati yaitwa yemushakabvu. Amai pavakasvika vachida kutambidzwa kapu yanga ine mvura nemuzukuru, vari kuti vakaona mushakabvu mwana wavo achiti muri kutsvagei pano munondikonesa kurwa. Saka kuti mushakabvu pane zvakaitwa here? Ndo pandiri kuona ipapo kuti panenge pari kuzviutika. Pane nyaya yakasarwa namai achiti isusu tichiviga mwana wedu tine chikaranga nechivanhu chatakaita sei? Chatakaita. Saka tasingazivi kuti pane kwazviri kuenda. Saka ivo vanga vachiti ivo kana akapedza mazuva asina zvaaita, takataurawo nemunhu watakashanda naye, ndiye watichataura naye kuti ndo zvaapamba pedu, topaita sei, togadzirisa sei. But iye akangovati pari zvinozvi mirai munokonesa munhu kurwa. Zimbabwe inyaya iri kubva kupi? Kumberengwa. Munoti kudini konayo? Mamuka seko baba namai mashonganyika pa Hatfield. Ndozoti makachibata chimuti baba namai musona kubhangeti kuritani kokumweko. Fari muzambi pamwechete kana Queen Lorraine nyasha muzambi zvikanzi tiri kudekedzerwa baba. 4 minutes past 10 ndo pafika ndawe pale manje. Tibateka pa National FM WhatsApp platform pa 0718692244 0718692244. Wanodaka kufona tifonereka pa 0713938538 0713938538. Tinotenda amai avo ngavaende kunoudza hama dzemufi boyfriend tsaona iyo, nokuti vakaramba vakanyarara hondo yacho haizopera mushe. Ivo vachazopedzisira kavazuraya vakasira vanhu ngozi yavasina kupara. Uyo mushakabvu pane zvaakaitwa zvakaita kakuti afe, ndosaka ave kudaka kurwa ega. Mutsa Isaac Chisare Dziga, Owen Mutetwa, Talent Wiseman, King Mambozi, George Kapesi, Mainosa Maitunga, Abio Muronya, Natinashe Gotora, ndinonzi the radio, ndinonzi Peter Zuru representing Domboshawa, the producer, Mr. Haisekwi, Pasignoro Tires, Baba Isabel. Aiwa mkomana nikakachibata we, Baba Miriam. Amai, ngavaende kunoudza hama boyfriend. Pati urikuonere KB kuti maya vanenge vane kumwe kuoma musoro. Kuti kudaro? Kuchii chiri kuitika pamba pasi pavo kapa? Boyfriend yakaurayiwa nababa vakashaya ava, uye amai ndo vakauraya murume nokuti vanga vane chikomba. Ndinonzi mai Nyati pa Stone Ridge. Mosotambira ipapa mouraya mobva patambira panzvimbo pake. Mutanga kuvaka pamusha pasina kana gore. Pasina gore woba mushopu wodzoka kuzozvihodhesa mushopu imomo mawabemo. Prosper Mahara pagoromonzi weArsenal takachibata chimuti zvakanakisisa. Mberengwa mukadzi uyu akauraya murume achida kugara nechikomba. Chikomba chakaurayiwa nemufi chasara kuti chikomba chiuraye mukadzi, tobva tasinka black. Ndinonzi Innocent Nyamindu kumandeya 2 Bermuda Honde Valley wechele shedza imudhara Kaspa Nyamindu katatu. Kaspa Nyamindu Langton Nyamindu pamwechete na iye Innocent Nyamindu po rekiti vo. Zimbabwe munoti kudini kone ichi chepamberengwa 0713938538. Murora hasi kutaura pakauya bamunini akatobuditsa vana zvikanzi vana venyu vakakwana.
saka mariro ndiani wenyu akafa tikaviga tese ava venyu vakakwana mariro ndani pana amai ava apatambirwi vanotouraya varume ndinonzi tibhasi padombo shava pamvere chena. Wekutanga akafa wepiri afa amai avo ngavadure pachipedo. Okay, amai avo ngavabude pachena, ngavataure pachiri pedyo, vachapedza dzinza ravo ndinonzi mabasa masora pazhombe. Saka voita sei amai havasi kutaura ava ende vanenge vachiti panapa ndepangu pano murume wangu akanisiya pano. Good morning Bosho na KB. Amai ava ngavareurure vakauraya murume wavo vega, vanakirwa nouyo anga aine mari, hezvo ruchiwa rwavo rwavasvitsa kupi, vaurayisa chikomba futi, ngavachenjere kupengeswa. Amai ava ngavareurure vasunungurwe ndinonzi My Bright pa Glenview 7 Tanaka. Icho Baba Isabel komana apo amai havasuda kutaura chokwadi. Okay, saka hama dzakazokubatai nezuro, yes, dzichiti tiri hama yemushakabvu anove amboyfriend, dzakazvinzwa sei, dzakaziva sei? Ipapo tichizoenda kumberi manje ndio pasina kuendeka ipapo. Saka ndosaka ndichiti seji iyoyo andisati ndakutaura nezvayo. Ndichakuvigirai tichaenda nayo mbichana nekuti vaitaura nyaya kuti isu tinofanira tati titaure nemi nekuti tanzwa kuti nyaya itosvika, asi tinofanira kuti tine nzira dzatinoda kutora kuwana kufanana nemakansela, masabhuku pamwe chete nekwamambo, right? Foni yakabva yakata. Saka nazvaita mhuri yeZimbabwe aiwa tinoenda panzvimbo mberengo iri muZimbabwe. Yes. Bamoze pachamboko. Mukadzi uyo ngaapedze nyaya dzake ega. Aiwa anonise kudzipedza ega paari hapazi pake pane vamwe varidzirepo. Ndizvozvo izvo zvipatori nemhepo yaisa mamba pevanhu kapo. Asi ari kuti zii zvake mukasvika monzi venyu ava. Muri kuti mudzimai uyu pakabva pamba akazodzoka ane chikomba naamai vake nyakubereka akauya navo. Amai vachingosvika ndipo wakareceiva foni yokuti munhu wanopinda nechechi ashaya, vachibva vaenda, vachingoenda ndipo pakasara pachiitika masiripiti. Ende akaintrodusa kune vamwe kuti ava ndi mama ava ndo vababeli vanapa. Yes, asi vanhu vaisisa zvisezvi ishamwari nehama dzepedyo kwete veukama. KB na Bosho mberengwa maiwe kumusha kwangu kana kuti kumba kwangu kauko chakaitika kwa chifi ani icho Bosho. Ndinonzi Shepherd, ndakakubataika pa Z Plus ndiri pa Pretoria South Africa. Tikuvapa mukoma KB. Yes, tikuvapa vapei chifi vapei sabhuku. Yes. Wadi. Yes. Hatibike mabhodho kupinda mumongo. Hama dzepamusha apa ngadzitaure naamai ava nokuti mumusha mavo makafira mutorwa imhosva iyoyo, asi chipfambi hatirambidze ngaitire kumba kwavo. Ndinonzi Memo Shisha, senior lady we Madrid. Papa ichi ndo chinonzi chokwadi ichi. Memo akapenga. Memo anotaura chinonzi chokwadi. Hatina kukurambidza wafirwa ka but ita ukabuda unofadaya wodzoka zvako pamba tokugamuchira because une mhuri yedu uyezve ndipo ukasiyiwa uripo, kwete kuzotiitira pamba pedu wone wakukonzeresa. Ko iko kuzotsika madziro kwa amai ava simba racho kuzoita kunge pasina chaitika kwewo ustaboni. Yes. Rufu rwamuritsvaga nderani amai avo ushingi uroyi vakauhodhepiko nhai. Ndinonzi Josephat Muchaiwa representing Chirumhanzo kwaZereva village, mwana wamai Lydia, ndimutsoka driver wamurungu. Tinashe gotora more blessing kutadza ushe gweja daidzawo kazita rangu katatu ndi Josephat Muchaiwa. Josephat Muchaiwa. Josephat Muchaiwa. Josephat Muchaiwa. Po rikiti vo. Apo makinzwa makore mukoma KB lese murume nemukadzi vanga vaine zera rimwe chete vaine ma 32 years. Murume baba vepamba vakafa apa vanga vaine 32 years, mudzimai 32 years. Ko chikomba icho chisati manje kuti chakamira sei, anotoziva zvakawanda futi ndiani ndiwo amai abati vakaomba. Saka bamdiki
muning'ina wemushakabvu baba wepamba apa vari kuziva nyaya asi pavakaenda mai guru vakaramba kubuda pachena. Sabhuku handiti akaziviswa kukashedzwa mapurisa. Sabhuku vanosvika pamushaka but sabhuku vanoziva kuti musha uyu ndowakanyemboyo ndokwabhosho uyu hama dzazivere nekuti panapa hatina mazuva tabva parufu. Vaukama muri kuzviziva here nematambudziko vakunzi nematambudziko kuti matambudziko eiko. Pane wedhi rashandiswa namai blaki vari pabeatrice. My blackazo. Mai black pabeatrice hanzi amai vekumberengwa avo igindagoria. Igindagoria. Ari vatofundisa bishopi. Bishop Mutsvairo. Nickname yavo Bishop Mutsvairo. Zvandafunga mukoma KB. Mafungei. Kana kuchinzi kuendiwa kwamambo ka. Apa paida mambo kunonzi kupi uko? Kunonzi kumakaha. Kumakaha. Heka. Vanonzi mambo ani. Aiwa kazita tinaro. Munaroka. Zita tinaro rega ka zita tinaro. Right, zita tinaro ramambo wekumakaha. Vanobata basa mambo nyakuchena. Mudzi makaha. Apa panga vada mambo nyakuchena. Nokuti mambo vakagara vataura vakati zvinoitika munyika yeZimbabwe zvimwe zvacho ndokusaka utungamiri hwepamusoro wakaisa madzimambo makanselasi nemasabhuku pane nyaya dzinotongwa nemalevel apa panga pakuda mambo nyakuchena. Yes, kufuka kwenyu chaitika ndomazimambo yekuti kana vakutaura nyaya vanongokutarisa iwewe zvauri nenyaya yako wobva kutonga. Chekumberengwa icho ama 2K hatina zera nawo. Havatyi, havazeze, havana ganda kumeso. Ndinonzi baba tadiwa pa Eastview pa phase 2. 32 is about 2K. But amai ava, okay, havasi kuzeza, havasi kutya, havana ganda kumeso. Vari kufunga kuti zvichasvika kupi kana boyfriend vakafa vachigeza. Amai vachingosvika pamusha apa pamba apa vachibva vareceiva call yokuti vanopinda naye chechi ashaya. Wacho wavasara naye obva afa. Havasi kuona kuti pane zviri kuitika. Ivo chete ndo vakasimba. Murume akafa, boyfriend yakafa, amai vakafirwa nemunhu wekuchechi. Ivo chete ndo ndimba. Kusvika rini? Popopo. KB na Bozo. Amai avo ngavapedze nyaya dzavo vega. Ndinonzi Cuthbert Mugocha pa St. Kilians High School Makoni East Rusape. Avanopedza vega sei havasi pamba pavo vegaga vari pamba pevanhu. Ndopo siri kuona vanhu ipapo kuti uyu muroora uyu akaramba akanyarara iko zinonzi patogadzikwa ngozi 1 ka kupakaiswa chi2 kupakaiswa chi3 vaka akakunyarara uyu hataurika uyu. Pamwe baba vepamba apa vanopedza dhudhu ravo vega mushakabvu. But pane zviro vasati vapedza. Aiwaka anditi vakadzinga amai vavo vachida kupiwa mvura nemuzukuru vachibva vabvuta kapu amai vakarova spoon. Ndaona mushaka nondikonesa kurwa. Ndiri kuimagina ari mainosa amai vacho amwene vanga vasvika vabvutirwa kapu ndikosinai vachigara sei. Kubva nezuro pamakataura nyaya iyi kusvika nhasi hapana here update, hapana here zvati zvaitika. Apa setup yo update apa asi nyaya iripo yatikafonera ndeveukama vemunhu ane motokari uyo wokufira panzvimbo uyu, right? But vanenge vari kutanga vasvika nokuita saka havasi kubatika. Tichavabata ndosaka ndati ipapo ndombopamira because ndingapfekera mashoko asiriwo. Tisati tanzwa nawo nenguva dza 10:30 mutundi watonga pabotsikana Nambia wega unongozvinzwa kuti panapa pane huchu kuti tapi dzudzu madamunyu nako kukomedwa maidhipa machipisa. Baba vepamba apo kumberengwa vakambofanei akafa rufu runotsanangurika here nokuda kwekuti ama 2K vatora mukombe usina zera navo. Ndatya naye mukadzi uyo pamusha wevanhu uyo nyaradzo ikangoitwa chete ngabva aenda kumusha kwake. Ndinonzi maidhi ndiri pamachipisa. Anobvuma here? Amen. Kana aramba imusha here? Pachagarika pa apa agerika amai avo ngavauye kuno ndivatonge. Inini ndiri sabhuku bhuru mango pavhenda kuDhaundero.
Bhurumango. Asi zviri bhuru ahe pamwe sapo kubhurumango bhurumango pinde mazino kasingeti mbenge kudia basi. Fafaidza ichimwe icho kwadi muri yaZimbabwe ndiri mukati mekufamba tange takadzipakata muri yaZimbabwe ndiri mukati mekuvimbisai ndine nyaya muri yaZimbabwe yekumount Darwin yemuprofita nevakadzi vatatu akamuka kuseni akafa akagara pacheya nguva asi apa ndombokupai zviviri ndini apa regai ndimbopinda mukati menzvimbo yeGokwe muri yaZimbabwe paka Gokwe chakugokwe chiri kuti tani Gokwe chief inonzi Gokwe kana chief mukoka raita Gogo chief mukoka muri yaZimbabwe pane village rine misha miviri yakabatana iri padhuze napadhuze misha miviri iyi vese vane zvigayo yakabatana kudaro so kuna mbuya vane musha vaine muzukuru wavo mwanakomana ane 8 years zokuberekwa 8 years aifudza mombe ari padhuze nepamba zuva rakunovira mbuya vacho ndo vanga vachigaisira vanhu pachigayo muzukuru achida sei achifudza mombe zuva richibva ravira mbuya achibva tanga kusvedza muzukuru uri kopiko vakazongoona mombe dzako ngotendera paruvanzi munhu wacho asi kuonekwa vachibva tanga kushevedza muzukuru asi kuwanikwa ndokutanga kufamba vachishevedza muzukuru asi kuoneka kuyamba kufamba vafambe kumapasi 11 vachingori mukati mekutsvaga ndopa vakanzwa vakushevedzwa nevamwe vanhu dzokai kuno kumbuya mwana aita sei awanikwa mwana uyu paakawanikwa panext door pambawo pane chigayo zvakare ari mugadheni akawanikwa mugadheni akasungwa netambo maoko nepahuro tambo yakatodzika zvokuti vamwe vaitozama kuti ngatikasirei mwana akutoneta vanhu vamhanya kudaro tsvagai pamba paye pane gadheni rawanikwa pane chimwe chigayo paya ndobva patsvagwa banga rikashayikwa harina kuwanikwa pamba pakashayikwa banga Zimbabwe apo mwana akasungwa huro akutoneta banga rashayikwa kudaro vanhu vachibva ati aiwa handi pane moto here even moto chaiwo ngatiushandisei kuti tambo ite sei idambuke pakangonzi tambo moto tambo ndobva yasununguka ega mwana wautsura befu chii chaitika ndosvike panapa anoti mwana ndanzwa izwi rechindirume richindishevedza pandachenderera kuseri kwemba kwambai amai kundova ndiko kune gadheni ndozvandiri kupedzisira kuziva ndabva ndaita hope saka kupembuka kwandiri kuita ndiko kwamuri kuti ndizive ndasungwa sei ndasungwa nani hapana chandiri kuziva nyaya iyi yauya naamai vanove amai vemwana uyu vanotaura zvakare kumashure vachiti kune munhu akambouya kuno umwe mwana wangu mukuru kune uyu achiti shamwari ndiri kutsvagawo pamba pamai nhengi vanditi kune mwana ari kuda basa anonzi nhengi uyu anga ari mwana wangu inini mwana wangu asingatsvagi basa asi munhu akanga atsvagira basa mwana uyu zvakare ndo pamba paamai vaya pawanikwa zvakare mwana uyu ari mugadheni akasungwa iwo vanhu vanogara pamba apa akaonekwa mwana akasungwa vari kuti kudini muroora wepo ndiye anonzi tambo yeuna chitambisa nevana panapa iyi asi amai yepo anonzi kwanzi vanga chiti kana tambo yandiisive asi muroora akati aiwa tambo yambenge ichitotambiswa nevana panapa iyi pane vana varipo kureva kuti tambo ndiye papi tambo ndiye pano iyi yambenge ichitotambiswa nevamwe vana masikati but amai yepo akati tambo yandite sei handiisive ende nguva inotaurika mashoko kwanzi mai ava panenge paitika nyaya havataurike nawo asi ndivanozodzoka zvakare vachiti vakutanga kutaura nevamwe kana pamboita nguva nyaya dzadarika so vari kuti handichazivi torarama sei umwe mwana akambotsvagirwa basa dzimwe dzenguva munomboona mombe yakatofa pamwiri muyadhi mavo asi havatauriki nawo so vari kubvunza kuti toita sei nezviri kuitika iko zvinozvi zvaakuvana uyu mwana anga akasungwa uyu datanonoka kumuona aigona kutofa aunza nyaya amai vemwana akamboshayikwa akazoonekwa akasungwa izvozvi mwana ari kunzwa sei iko zvino zvari right ake vakaenda naye kuchipatara notariswa kuonekwa kuti no pane kurwadza kwokuti tambo dzake dzakasunga dziri kurwadza but mwana but vari kuti hatichisina kugadzikana igokwe kana chief mukoka Zimbabwe munofunga kuti mwana uyu akasungwa nani muri kuti akapedzisira akakuwanikwa achifudza mombe kumanguvai kumapasi 6
pasi 6 manheru ende aifudzira muyati imomo ende mwana antu pakaenda kuseri kwemba akanzwa izwi rechirume richimudana anzwa izwi richimudana munhu uyu akangonzwa izwi aenda kuseri kwemba kune garden munhu uyu haana kumuona chanotipesa kuti ndakapedzera ndangoita hope ndabatwa nehope pandakapepuka ndonguva yetu kuti vanhu vachoti uyai mwana ari pana pabvisai tambo ndokwaitiwe kupepuka kwake right pavakasvika vachibata tambo vachinzwa kuti yakatosunga shwe pahuro tsvagai banga mugadheni pavari pamba pachona tiri kukumbirawo banga kwanzi munhu wese ari pamba pakanzi tsvagai banga rikashayikwa pavakati aiwa kana paine moto ngatishandisei moto tambo ichibva yangolusinaika Zimbabwe tibatsirei chegokwe kana munoti kudiniko nacho hanzi naConstance Masango kuguruwe patsime raNewton mukadzi uyo inyoka chaiyo wekumberengwa inoruma zvaisingatyi baba Isabel. Alright, pane mubvunzo wabva wauya panapa ndianiko vamatipa vari muCBD mudhorobha reHarare vatanga kutumira kameseji yekuti chamusitore madi mamupaka basa pachimuti paNational FM vachibva vazobvunza kanyaya yegokwe kana kuti mapurisa vari kuzviziva here. Apa havana mbotaura nyaya yekuti vamboti vaenda kumapurisa vari kuti kubva kuba kutanga amai vepamba pa vatauriki navo saka takuda sekunozi mukugarisana toita senge tiri kunyeberana but zvinhu zvichiitika asi kumapurisa havana mbotaura nyaya yekuti vaendesa kumapurisa. Mapurisa havafaniri kuziva here nyaya iyi. Sei ndimi vanhu munotonga kuti inofanira kusvika kuma kuti takamboshaya mwana yange isati yaripotwa vari mukati mekutsvaga vachibvaona mwana zvine chokuita here nemapurisa. Haisi kidnapping here akitimbonani ndo zvacho mapurisa anofanira kuziva kuti wakwanisa angakasunga mwana ndiani inode mapurisa ndo zvabvunza kamukoma matipa vari muCBD kana vachizvinzwa nyaya inofanira kuenda kumapurisa vabva vazowedzera zvikanzi kana attempted murder chaiyo mwana akidnapwa achibva asungwa because chero musingazivi asunga panopaswa dzimba mapurisa achizobata vanhu panopaswa vanhu vasipo but vanoripota maripota patiwa tsvakurudzo vakomana vobata vanhu. Zviri kunzi morning kanyemba nabhozho mwana uyo wekugokwe akasungwa naamai avo vasingataurike navo amai avo ngavafambe zvisati zvaipa ndinonzi George kunobaya ndiri kunoku kukadoma but havana kuvaona achisunga ende mwana ari kuti handizivi ende ari kuti izwa ndakapedzisira ndiri chirume murora ari kuti tambo yanga yakasunga mwana uyu yakamboonekwa ichitambisa nevana pamba apa asi amai vepamba apa vari kuramba tumanzwira ndochiroda vakomana vemabhandi ndopa vanotangira ipapo. Gokwe hatina zera nayo ndinonzi Lenso Maputa paBeatrice zvacharema 4 minutes past 11 regai katimbonzwa kambo kari kutevera timbonwira mvura. Tinotenda nokuramba makabata pachimoti 11:15 ndopafika nthawe pari manje saka amai vekumberengwa vakutotepfura muimba nyowani votomirira nyaradzo mbiri pamba panyowani shamwari nemaclassmates vachiona imba nyowani futi kuita guchu kuvhura imba nyaradzo 2 futi asi tsuro kurara manhede kutemba speed uyu mukadzi uyu hatina zera naye varume ndinonzi Sagenti moyo pashehuti kukwekwe tsuro kurara manhede kutemba speed asi pakupedzesera shiri yakazongofa baba tadiwa kana kuti Sergeant moyo pashehuti kukwekwe hanzi kutofadaya muimba nyowani vatomirira nyaradzo mbiri pamba panyowani wanzwere kuraiva kwacho ari kuperu uyu akaimba uyu anotipedzera baba tadiwa timupinde mustudio mboya pano paZBC Mbare studio tino studio iripo com studio norekoda atitaniko good morning KB na Bosho. Alright, ndinonzi Letwini Pofu representing it's a Flamaus, okay? Okay, Flamauris fashions lipo takawira daidzai katatu kasinga gumi, okay? Letwini Pofu po rikiti
level tsudzulai chemwe icho kwadi muri Zimbabwe ndiri mwendiri mukati mekufamba mukati mekufafadzani kutsudzura zutika matima nawo senyika ino Zimbabwe dzendoda kutaura pana pandika ndoda kuti ndingorova dunge kusona kwechembere ndikukubatanidza dziri mbiri Zimbabwe ndine nyaya iri panapa yakaitika nezuro mukati menzvimbo yeHeathcliff kunonzi kuchidhaka anodarika Gorodo West Antananarivo Madagascar yes inzvimbo hombe ka chichakaitika rakati richibuda zuro kuma past 16 yezuro makuseni kuna vamwe mbuya vakaonekwa vachifamba ndofa kwasiwa neumwe muri zvikanzi makadii mbuya zvikanzi amuka mamukawo zvikanzi muri kuenda kupiko zvikanzi aiwa ndiri kumbonorasa munamato yangu minamato inoti kana chinge kwana zuva ine kurasa kwainoitwa okay pasina nguva umwe mwana akatozoona kuti zvange zvakabatwa namai ava zvaonekwa zviri pane rimwe nzvimbo apo yanga iri Mbiya yanga ikagadzikirwa 2 handizivi kuti inonzi zvimbuzi zviviri mukatimo zvakagadzikirwa mukati ndobva zvaiswa pagedhi vakaona vachibva vazoudza vanhu pagedhi penyu pagadzikirwa apa asi zvapagadzikirwa munhu watauna ainezvi ndinenguyo mbuya vachibva vatsvagwa vachibva vaonekwa so pamba apa panogara vanhu kusanganisira ana sisi vanogara pamba apa kuri kunzi nezuro wacho zvakare padhoo rinogara vamwe ana sisi pakaonekwa zvakare isusu kuGogo tinoti chimbuzi tinochiti kana chakati kurei tinochiti mukonde tinti nchimba uripo ipapa mangwana acho wazoonekwa mikonde miviri iyi iri mukati meMbiya kuri kugedhi mbuya achibva adanwa vachibva vabvunzwa zvikanzi mbuya tiudzei chichi zvikanzi ndini but ndine hama dzangu dzandiri kuroya dziri kundishungurudza pakurarama kwangu zvikanzi kana muchiroya hama dzenyu imimi munonoisa here pagedhi panogara vamwe vanhu vasikana vanokwenda kuita 5 vana sisi zvikanzi ndofunga uri kugadzira isusu kuti mukufamba kwedu mukuita basa redu iri tishawe maclients tinozvimiririra kaizvo tinoshanda nozvimiririra tishawe maclients hakaka chako na muchemberi vachibva vaenda kumapurisa vana sisi vachibva sei vachibva vasungwa vana sisi vana nhasi vatori kumapurisa so nyaya yekutibvunzwa manje inonzi mapurisa achibva vati kuri kudiwa mafaindi ema$20 panyaya yokurova kwamakaita nyaya yamuri kutaura yekuti makasangana nemikonde munzvimbo dzenyu moendawo kwamambo munoripota saka tambira kuti vana sisi vobhadhara mafaindi vozobuda vobva vaenda kunani kwamambo ndokwavachanoripota nyaya iyi ndobva ndabva munyaya iyi ndobva ndaenda kunyaya inonzi Gutu district kwachief Chisa kune nyaya yakaitika mhuri yeZimbabwe kana makambonzwa kuti mukati meguta reHarare kune vakomana 3 vakanga vari pane imwe mota yaioffload maglazi vachibva vatsimbirirwa nemaglazi 2 vakafira panzvimbo 1 achibva anofira kuchipatara 1 wacho ndiwo kwaGutu zuva ranga achida kunovigwa kwaGutu mukomana uyu kumba kwababa mukuru vake mukoma baba vake kune mombe yakangobva iri mombe yavo kwayakabva iri ndobva yasvika ichinopinda mumba yapinda mumba mudining ndo manga mune kitchen unit ndo mune masofa ndobva yapinda mumba yapinda mudining ndobva yamira yakatarisana nekitchen unit right icharidza hasha ndobva yangodona ndobva yafa yakatarisana nekitchen unit sofa uku pamberi payo paine kitchen unit ndobva yafa pamba apa pana amai vanobatsira vanhu zvechiprofita yafa kudaro kitchen unit iyi yakanga isina mazuva yainda kunotorwa naamai vepamba apa kumukwasha wavo vachiti wapera una mariyo ndikutora mwana wangu nekitchen unit vachibva iko kwaamai vachibva vachibva kuwara ruoko zotochikoka ruoko vakatika accident yekuti vakakuwara ruoko vachibva vatsoka nemwana wapamba vachibva isa kitchen saka mufama akafira mombe umo yakafira katarisa kitchen unit mwana wavo aripo pamba ipapo mombe iyi inzwa iZimbabwe yakatoitwa inonzi beef committee right ndobva yatodyiwa nyama vanhu vachibva vashiyana kuti mari yakati beef committee vanoiziva kuti nyama dzinge chiiswa paskero chiiswa saizi yakafanana vanenge vakabvisa mari vachipiwa mumwe nemumwe yake nyama ndati ndirove dhungetunge ndabva ipapo ndobva ndapindira paMount Darwin pana baba pane munhu akafa murume afa kudaro muprofita ane vakadzi 3 akanga ari kumukadzi namba 2 ndobva amuka mangwana makuseni akagara pacheya akafa ari pacheya yake
baba vake vachibva vatumira shoko rokubva kudotito vachienda kutarweni kwafira mwana wavo vari murodhi ndobva vaita accident apo vanga nemashoko ekuti ndoda kutora mwana wangu ndinomuvigira kumba kwangu pataine musha wake ndobva vaita accident but havana kuita sei havana kufa vaita accident kudaro vanhu vari parufu vakuwasha vachibva vanzi vaende kumvura ndokutora ngoro nemombe nemadhamu ndobva vaenda ikoko vari mungoro vakudzoka mombe dzibva dzavhunduka vakuwasha vari mukati vakoro ichibva yadonha vakuwasha vachibva tsimirigwa nemadhamu vachivaendeswa kuchipatara so izvezvi hapana ari kuziva kuti vanofanira kuti vaite sei rufu rwacho ruri kutovhundutsa tombotanga chepaheadcliff gogo ava vanotozikanwa kudhasiko vanotozikana ikoko zvokuti kubva kubva pamba pavo kusvika pamba pavakaisa pupu panodarikwa misheni kwaonati 27 munhu wakasangana naye machibese kumadanda kucha kuma6 achivamhoresa kuti gogo muri kuenda kupi zvikanzi ndiri kuenda kunoita sei kunorasa munamato muteuro wangu munhu uyu anovaziva gogo ndo paakazonzwa kuti pamba gogo vaisa muteuro pamwe pamba pagedhi revanhu right hapasi pamba pakasangana nemunhu uyu aiwa hapasi vangotodarika zvakare ende vachibvunzwa kuti sei mazosarudza pano zvinonzi kwandanga chida kuenda naonda kuchasvikiki kwakuedza uyezve murodhi makufamba vanhu vakawanda saka ndangoti ndise apo but ndiri kuroya hama dzangu ndiri kunishungurudza pakurarama ndiri kuroya hama dzangu ndo muteuro uyu sei mazowisa pamba panapa apo nezuro wacho pane rimwe dhoo rimwe mukadzi anogara ipapo pakatomboonekwa paine pupu isiri mumbiya ipo pamba ipapo zvakare ndo panogara vasikana 5 vepatouchline vasikana ava ndo vakazorova gogo zvikanoda kutikonesa basa ino imhepo dzamutidira idzi pamba apa varidzi vepamba vari kupi havagari ipapo okay saka tingati gogo vari kuroya vasikana ava here kana kuti vakangoedzerwa vasati vanorasa Mbiya dambudziko rakanetsa ndekuti dzimwe dzenguva zvavakataura ndizvo asi pavakanopedzesera munamato wavo pamba pevanhu apo nekwadarika pakanyemba pafidza paezra pamatsilere pamupembe pabhaloi paka pamba panhingi pashugeti dzi babarora ari kubuda kusenda kusangana nekonde muri kuti munamato unozoita pupu kuti zvidini no munamato wese unotouzwa nako pamunamato kuti tora tsito tora mukaka tora chii kana wanzi tora pupu ndomunamato wisemo umanga mune 2 asi iri yevanhu sokuratisa uzonzoti kuti yanga iri yani pupu iyi chimbuzi changa chiri chani ko kana kananga chiri chavo atisi kuti vakachitora kupi kotu sorry Zimbabwe kana para watu vari kudya asi ndo zvakaitika kupi kuheadcliff nezuro kunonzi kupi aiwa kwete kudhasti okay kumadhaka ationde ndekupi uko headcliff aiwa ko tiri padhuze ndizvozvo tiri pamadhuze nepapinzi okay muri kuti imi muchitsvaga kuti kuheadcliff kupi vasikana vakabva vasungwa vese vari 5 ichokwadi vachinzi vanofanira kubhadhara mari dzekupolisi kunonzi kuchidhaka tibatsirei headcliff kuchidhaka ndokupi asi zviri kunzi nemapurisa kana iri nyaya yekuti vakaisa Mbiya pagedhi ichokwadi munofanira kuenda kwamambo asi headcliff iri kubatanidza dombo shala ndofunga kudaro nekuti pabva patoisiwa siri kunzi nzvimbo iyi inosanganisirwa inotongwa naishe Chinamora saka yakubatanidzira kana dombo shala tiudzei ndepapi panonzi pachidhaka alright tibatsirei kaZimbabwe saka nyaya iri kumapurisa itori kumapurisa ipapo vanofanira kubhadhira $20 fine $20 kuenderana nenyaya yekuti iyi mhosva yekurowa vanhu ndizvozvo kuti hongu mune zvamakaitirwa but makazotonga mega obva ikoko kana iri nyaya yeMbiya voenda kwachief Chinamora munoti ndo zvatakaitirwa namai ava okay
tinotenda. Regai kwatobva taenda kupi? kwagutu nematambudziko yesi nyaya iyi yakaitika mazuva eZimbabwe International Trade Fair ichokwadi ekuti pane vanhu vaibuditsa maglasi vachibva vadonerwa, mumwe wacho achibva atsimbirirwa saka ndio mumwe wacho mushakabvu, ndio mumwe mushakabvu ikoko mutumbi kuchibva waenda kwagutu. Right, wasvika kwagutu chii chakaitika? Kumba kwa mukoma webaba wemwana uyu ndo kwakanopinda mombe ichimhanya ichibva kwayaifura ichita singe yakurwara nje mazuva enhamo. patori nenhamo pamba ndiko ikamhanya ikanopinda mumba imomo straight ikasvika mumba ikarova mabreak yakatarisa nekitchen unit ichiti sofa ku yakatarisa kitchen unit ndobva yanguti rikiti pfu ndobva yadonha ipapo ichibva itofa ipapo. Apo muri kuti kitchen unit iyi yanga inotorwa kumba kwasha chinzi mukwasha iwewe hauna mari ukapera mari ndipe mwana wangu nekitchen unit ichibva yatorwa chibva zvaendiwa nazvo ikoko vachibva ikoko ndobva yaita accident apo ndobva tsvuka roko ava ambuya ava vakaenda kumba kwemukwasha vaida kuedza kuita sei? No, hana mari. Kana asina mari ndipe mwana wangu. Hana mari yokuita sei mukwasha? Hana kubvisa rora here kana kuti zvinhu zvakangopurisa kunge zvaClifford Baloyi? Andifunga ndizvo zvakangonoza ukezvani kacheba saka ndodzimisira maiki ndiri kutamba nabosi wangu saka ndoti manager zvakapresa manager vakabva vatora kitchen unit nemwana wavo ko vazukuru vari kupi? Vazukuru vanoenda kuna amai, mutemo unodaro. Saka izvozvo mwana ari kumba kwaamai? Atari kumba kwaamai izvozvo parufimbo panga itoripo. Mukaziva here kuti accident yakaitika iyi chii chakaitika? Ndezvemotokari dzemugwagwa vachibva chikoka roko mombe ichibva yazouya ikafira mumwe yakatarisana newese. Good. Then Mount Darwin muri kuti murume muprofita anga nevakadzi vatatu. Yes, anga ari kumba kwemudzimai number 2 ndovhamuka kuseni akafa but anga ari pacheya akagara pacheya but akagarara mumba kazonoka ari pacheya. Baba vachibva kunzvimbo yekudotito vachienda kurufu romwana wako but vanga vane mashoko ekuti mwana wangu anofanira kuti azovigwa kuno. Vari murodi vachibva ita accident. Vasvika ikoko zvakare but vakakora havo but vakarapwa. Vasvika ikoko zvakare vakuwasha vaenda kumvura nemadhamu vaenda nemombe vachibva ita accident vakuwasha vachibva tsimbirwa nemadhamu vachibva vakuwara futi. Vanga vari vangani vakuwasha? Aviri. 2. Saka vakuwasha vakakuwara baba vakakuwara. Mariro achiri kuMount Darwin ikoko akazovigwa here mushakabvu? Mukwashakabvu akazovigwa mushakabvu but vanhu vakaita sei? Vanhu vakakuwara. Ende pane pfupi ndisikapinza zvakare kwachifi Mutasa. Nyaya yekwachifi Mutasa muri yeZimbabwe regai ndikuzivise nyaya yekwachifi Mutasa ndeyekuti iyo kune murume akafa kunonzi kwachifi Mutasa Headman Sanyamandwe Sabhuku newengo. Pana baba vakafa vafa musi wemandi, musi wechipiri vachibva vavigwa, nechitatu kukanzi pakugova zvinhu pamwe chete nekugadzanaka. Mwana komana firstborn yababa ava amai vakafa kudhara pambapa. Pasara vana anotove mwana mudiki atori musikana 19 years. Vamwe vatori kura nditika baba kuti vana vamuchazosara muchiona pazvichemo zvenyu. Mwana komana achigarwa achingogadzwa parupasa kunzi agadzwe unaka ndobva angotanga kungobuda mututu achitakuronza chipatara ndobva atofa. Sarai achingogadzwa chete kuti ndo baba panapa tanga bata mututu buda mututu achinosvika kuchipatara ndiye Sarai achibva afawo. Pane here zvakaitwa kutsvaga kuti chii chakakonzera rufu rwemwana komana? Hatisati tanzwa iko zvinozviri chii chaitwa. Vanhu vachiri kuchema nhamo yekugogwe ndechazokupedzeserai yababa vakapanga pafiwa vamwana akati mwana wangu afa uyu baba ndichiri kugara nemi. Mubatsiri ati regai tikusiye takuisirai hoko chikonzero kune mumwe zvakare anogona kungofa mai manje akaitwa anzi ari kunzi aitwe pilo yemwana mutsago wemwana. Pakasiwa ningi iyi baba vepamba apa vakawanikwa panext door vakashama kuseni. Vachibva ikoko kuti vadzoke pamba vachibva vati ini kudzoka pamba ndichakwanisa. Baba vari kunikana kudzoka pamba vari kugara kumanext door but veukama vari kuvaramba asi vari kuti andikwanisa kugara ndega ndogara nemudzimai wangu. Saka kwavari kugara ikoko vari kutogara nemukadzi wemudzimai wavo vari kuti mumba umu hamusi kukwanisa kupinda kana ndipinde imomo itai chakasiyiwa nemunhu uyu chitange chabviswa. Ngapabviswe hoko. Ngakabviswe hoko.
inyaya iri kuitika kunonzi kugoko kunonzi kukadzidirire. Right. Regai katidzoke tichitoro akanhare pamwe chete kana kuverenga mamessages mushure mekumbopinda muchitoro neGB Earth Movers, Groundbreakers Earth Movers. Ekuti nefenyuro dzadirwa uchi uluju kupela. Ziri kuita kudiana, ziri kuita kunyanguta na 10 minutes to 12 pa National FM Friday 22 May 2026. Hey, ndakachibata chimuti from Nyati Airport, Victoria Falls, Lupinyu. Yes. Hana kunyora kazita anonzani Domisani Nyati. Domisani Nyati arachipata kachimuti ku Victoria Falls ku Lupinyu. Ziri kufambere chemusora pa North End Mangura. Madzinzwa akadzatsudzurwa na baba Isabel kusanganisira cheko Mount Darwin, Heathcliff, pabodzi na Guto. Munoti kudini kona acho. Rekezani katimve munango zvikanzi mufi. Ko hambuya vainotora mwana wawo nechi kitchen unit zvikanzi mukwasha wapera. Mufi akaita basa nekura ya chikomba ega. Okay, ega chitora mukadzi wako. Okay, mufi akaita basa nekura ya chikomba wega chitora mukadzi wako. Ndinonzi poka njuti tete vaenjo mukwasha kwamatirira pa Borodom. Ndimutsoka my lovely wife Scholastic Matirira and my daughter Angel nevose vanondiziva kusanganisira ka Amake Nosta pa Dankwesi. Anotora mukadzi wake se. Chitora mukadzi wako wega. Akafa. Yeah. Wakaura chikomba. Mufi akaura chikomba. Chaitora mukadzi wake. Chitora chikomba, chitora mukadzi wako wega. Iye akafa. Ya ndizvozvo achiripo asati agadzirwa ka. Hapana magadzirwa akaitwa kapa. Mufi. Saka pachivanhu chedu aripo. Gokwe. Musakanganisa kumba kwa kule bosho nemuzukuru KB. Chimuti chinodzima ndinonzi gift chiruka baba Naledi ndiri pa Hudu pa Helensville. Ane hunu. But kana dzauya isu atisefe tinongotsudzura. Hazvode kuti chekukanyemba here, chekugoko here, atongopfapfaidza. Topinda muchitoro neSell One Electronics. Tinotenda Zimbabwe maita basa mushakavu ngasimudze mubhadha arove pakadzika chikomba chakarohwa chiri mudishi chichigeza kwasara mudzimai wacho ari kubhozongorwa manje. Ndinonzi Emmanuel Chakwatika. Ndiri kunotoni kuriseko kunotoni nhasi chiri chifundo nangumbusira zakuti muri kuti pata bwino papa Isabel nhawe zadiyana vanenge vachidaka kusvitsa nyaya pachimuti vanokubata isei bhozongora. Icho kwadi muri yeZimbabwe mukoma KB pane vati tikatokusimudzira mubhadha kusati pasando dzedu mamukaseko posi zvemunyati posi madishi forget chaduka mai eneni vari pachitungwiza ndimatiwe special iyeyo mamukaseko matha makubhabha palusakapo Mr Innocent Mucheche kwa pamuchena Lokadia Mureo baba na mai tu honorable Matinyanya Mbare pamuchena honorable Njanji chimutu akabata nisikakangane boss Tuza kopa kabana pamuchena mpedza na manager pa Eastview akabata chimuti vanenge vachida kundibata muri yeZimbabwe unondibata pa namba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 ndapota musabipa sa Peter Zulu na sekuru Thomas Doni mufundiwa mukwambo asina mari po rikiti tichakusiyanika na mamane Estat Matsilele. Ndichikumbuka kuti muri kuti pata bwino inde nenge kudzoka kwa muri kuita kuti dziko ra Zimbabwe riri kurira mwana wa dhaga mwana wa dziko Brigadier General Chuma amweoka aratisiya kansiku ya 15 May kunyumba kwao kunkhulumani ari na makore 71 ya kubaliwa. Mtsogori wa dziko President Idi Mnangagwa mambuyo kama kupenengura kana kuonaka kuti arasenza na mphamvu kwene apasaka Brigadier General Donald Silundi Chuma uremo wa gamba la dziko amweoka achapendesewa kapansiku ichadzisiwa kana kufamba kwa nthawe twatenepo ka National FM inenge chikupasaneka urongwa wa kufamba kwa urongwa wa kupendesewa kwawo kuchokera kapamwepo para pachikizo wakana mtsogoro wa dziko President Dr. Idi Mnangagwa kuti Brigadier General Donald Silundi
Lundi Chuma awagambala dziko tinenge kati tikudziwisane kakuti ulongo wa kupendeswa kwawo unenge uchifamba tani. Ishara nenyika ye Zimbabwe baba isapo nyudza igejo Zimbabwe yamirira. Icho kwa dimu ya Zimbabwe tadai kuipinda mchilongo wa Boshongora segment part 1 ndiri mukati mekutaura zviri kuitika matima na bose nyika ino ndinoziva kuti muri ya Zimbabwe mungave muri kubinga mungave muri kuplumtree mungave kunyama ndlovu mungave gwanda chire dzine gweri makada chimutika na kugogwe kwa mutare makomoyo asi muri ya Zimbabwe munenge makabada chimuti muri kadi kufamba nacho chikonzero ndiyo nhefenyuro inoteererwa nedzimwe nhefenyuro paka Harare. Chaku Harare chiri kuti kudini? Icho kwadi muri Zimbabwe ndapindira mukati menzimbo yandinoshevedzera guta reHarare kuti Harare CBD. Right. Mukati meguta hombe renyika ino. Muri Zimbabwe ndange ndirimo. Ndinokumbira muri Zimbabwe vanenge ndinavo. Vasvika mukati menzimbo iyi vamwe vangachienda kumabasa vachimira kuti vakwese kuenda kumabasa. Mushure mekunge pashopu pakamira vanhu vakawanda vakaungana ende mukati meguta reHarare muri Zimbabwe iguta hombe rine mashopu ekuti muchibva padhoo rimwe munoenda padhoo rimwe. Hatitokwanisi nguva yekuti vanhu vaungane chikonzero vanhu vakatoungana vanenge vatovhara mimwe mikova kandi mamwe madhozi emamwe mashopusi nokuti mashopu akabatana ende hapana nzvimbo inotendera kuungana vanhu chikonzero vanhu vari kungodiwa ndevebasa chete. Ndizvozvo zvaitika muri Zimbabwe pane murandakadzi anove ndiye musikana wandinoshevedzera kuti akangova mu23 years ndichimubvunza ari mu23 years kuti anotaura kuti ane mwana 1 akawana basa. Murandakadzi uyu awana basa akaita zvekutsvagirwa basa iri nemumwe mukadzi aniwo mucross border naye akamboitawo mucross border zvakare vari mukati mekufamba akatorerwa staff yake mushure mekuti vakanga vatenga zvisiri pamutemo payakanyura staff iyi ndobvanzi aiwa shireka kuramba uchienda uko chigara pasi zvakare utsvage rimwe basa ugounganidza mari tigokudzidzisa kuti zvinofambiswa sei. Ndopa akasanganiswa nemurandakadzi anove ane shopu airi mukati meguta reHarare. shopu iyi inotengesa zvekuzora zvemadzimai zvekuti zvemafuta zvemicheno yevakadzi. Okay. Zvadaro mukoma KB mukadzi uyu ranga ratori gogodera kana ndisingakanganisi apinda mu7 months ari mukati mekushanda mukati meshopu iyi ende iye pachake zvebusiness anozvigona asi kuti akakanganiswa nekuti paakaenda kunohodha zvinhu zvake akasanganisa nezvimwe zvisina kutengwa nenzira yakawanda ari pakanaka pabhodha ndokubva atorerwa ndokubva anyura. So apa munhu anga achitovaka imwe mari ari pane rimwe basa anotaura iye achiti wonai chigumo icho munhu anga achitaura asinganyari kachigumo kandakabvisa aka ndaifanira kunge ndisiri ndoga ndisina kagumwe aka mushure mekunge bosi wangu aya neni ari mukati mekutaura neni achiri shabari mukufamba mune zvakawanda anoti anokandiudza kuti nini wona murandakadzi iwe tiri vezera rimwe chete kunyange uchishandira inini asi kutsvaga kwakangofanana ndine kwandakaenda kune mwe mukadzi ane mari iri kutyisa ane mari yakawanda but zvakaita hapana chinoshamisa zvakaipa kuuraya munhu zvakaipa kubata ropa remunhu asi ndikabata ropa rangu inini ndichitsvaga mari yangu zvakaipa here vachitaura nenyaya. Mwanasikana unotaura kuti iye ndakazodavira ndichiti izvo kana kuri kuromba uku ndokuromba kwakanaka kukuti hakupedzi hama asi unoshandisa ropa rani rako. Saka ndinati ndikuzivise ndine mwana wanzvadzi yangu neimwe friend yangu shamari iko zvinozi ane mashops kana dziri mota anochinjanisa asi akashandisa kachigumwe kake kadiki ropa rakabuda papo nderake. Kana muchiti chigunwe muri kutaura kuti kudini kuti ndinoziva kuti pane musiyano pakati peminwe nezvigunwe. Right, zvandiri kutaura zvemukoma KB ndogona kurasika zvekumaoko ndizvo chi ndominwe ndominwe ndofunga ndofunga ndominwe right. So vanoti takaenda kunyanga patakaenda kunyanga tanga tatowirirana. Okay. Zvikanzikana kuri kuti zvaita nenyaya yekuti kwatiri kuenda kana kuchidiwa mari ndine mari iwo hauna mari ndinoposa ndokubva vaenda ikoko ngatiite anoti chisina kuziva inini ndechekuti chandaifa ndechekuti mumwe neumwe chigumwe chake chinoshanda pabasa rake ende takavimbisana kuti kwatiri kuenda kukuti tiri kunogurwa zvigunwe patakazobveko takabva takasiyana mushure mekunzi izvo takanzi izvo kana munhu achinge apinda anogona kuita 1 hour achizobuda. Alright. Tisati tapinda matakapinda maito zvechigumo izvi anoti iye ndiende kupi panyaya dzebasa ndofanira ndiende kupi nyaya dzebasa tatononokirwa panapa pavakapinda iwo musikana uyu akupinda vanoti iwo akandiudza kuti inini handichamiri sha uchazotevera. Alright. Uona makozi manesiro anga achiita ndakumhanya kubasa. So bosi vakabva vabuda asi vakabuda vakabva nechechi chigumo chavo vachiratidza kuti munhu ari kutorwadziwa. Okay. Musikana achibva apinda paakapinda musikana uyu akatorawo nguva yakareba zvakare asi kuti nguva yangu yandakatora inini haina kumbofanana neyabosi wangu yangu ini ndasenga yakatonyanyisa kuwanda. Ndobva ndazobuda ndakazoita zvekutevera ndatevera ndichisvika kubasa bosi wangu akakwanisa kuti hafu yemonth ndisingamuoni pabasa achinzi akasvika achidarikira amene ari kurwara weukama hwauchichi paitotumirwa vana vavo vachizoti tarisai zvinhu zvakamira sei ndichitaura navo pafoni nekuti basa ndaizigona. Right.
Zvadaro pakauya bosi ndakazozama kutarisisa. Bosi vangu vaigara vakabhanija chigumwe. Asi pane musi wandakazoona kuti ndarara kumba kwawo. Bosi kana vari kubasa ndipo vanobhanija chigumwe. Kana vari kumba abhanija chigumwe. Ende ndakachiona chigumwe ichocho chiripo. Saka iko zvino zvindashanda nawo bosi mashops kubva zvatatora bviso chigumwe. Iko ndozobva tori nemashopu akudarika 5. Ende ndakabibiso inini kuti pane one shop yaunokwanisa kuti asi mashopu auchafanira kuona iwo kana tete mashopu edu unofanira kuona 3 uchibva pano pandiri. So izvi zvimashopu vanoti kwakavhurwa shopu manje musi wakavhurwa shopu yechi number 7 mwanasikana uyu vachibva kunovhura shopu iyoyo naiye akanga ariko kuchisiwa musikana munyowani. Achidzokera mangwana kubasa akasvika kubasa kuine munhu asi bosi vasipo vachinzi isu takatongoudza kuti mangwana pandirikuya ndinotanga basa panapa. Musikana agara achisenza imomo achibva kutoona kuti hapana pekushanda. Ndobva afonera bosi zvikanzi aiwa kana waona kune munhu ndimirire ndiri kuuya. Bosi avachawanikwi. Havasi kuwanikwa. Bosi havasi kuwanika. Kusvika mwana yatoona kuti ndikafonera bosi vakutondituka avachitaura neni zvakanaka. Ndobva ndaenda kumapurisa kuti ndanga ndichishandira munhu andisati ndapiwa mari yangu. Ndaitonzi dzimwe mari dzacho ndafanira kuti udziwane iko zvinozvi nekuti tiri kubhusita mamwe mashopu. Saka tori nechikwere chinosvika kuma 300 US chemari yangu. Neni ndaizvigabuchira nekuti ndibirati bhizinesi nderani nderedu pandichangomuka ndine mashops. Saka ndinomhanyira chii. Bosi achawanike. Ndokubva vaenda kuhama dzavo kusanganisira mumwe mutema ukati uri kureisa pachigumwe zvikanzi ruisa pachigumwe zvikanzi kwatakaenda kunyanga pamba patakaenda ndiropaziva nhamba dzinganga ichona isi kana makada kuti kuti tinobvuma. Musikana ndokufona aine hama dzake. Makadii sekuru kunganga iya akaisa foni palaudi. Sekuru ichokwadi ndini nhengi ndakauya nanhenge kwaakaenda kuna godobori kunonyorwa mazita ekuti kana munhu akabatirwa anonyorwa zita kuti akauya kuzoshandirwa rini dheti rakati nezita rake nekwaanobva. Pobva panyorwa mari yakaita sei yakabhadhara. Pobva panyorwa chikwereti chakasara. Ende anotaura kuti ichokwadi mari yazotaura kuti chikwereti chakasara ka handichaizive but akataura kuti kwakasara mari. So aiti akachitaura vari foni iri palaudi hama dzake dzichinzwa. Hama dzake dzichitsvaga nyaya yekuti ichokwadi nezvakataurwa nemwana kana kuti mwana wedu ane zvaakaita egari kunyeba. Ndokubva zvabuda hama dzake varipo 8 varume 4 nevakadzi 4. Ndokufonera bosi akati garisangana kubasa. Nhasi kwakufamba kusvika kubasa musikana akavhara chigumo chake. Pandosiyedzwa ndiri mukati mekusvika inini bosi vanga chimoti ndiri kuuya but pazosvika mumwe murume angachidzi ndiye manager wangu. Ndiye wandatumira ipapo ine achakwanisi kuuya kana mukamubvunza musikana iye aritoziva kuti ndine mazuva akaona ndisingauye nokuda kwezvikonzero basa pamwe chete neurwere zvekumafamilies edu. Zvikanzi aiwa toda nguva diki chatavinga panapa zvose zvakatika tiri kuzviziva ndekwamakaine takufonera zvose takuzviziva asi makashandisa mwana wedu. Imi mpashenyu imimi makawirana kuti muchabvisa zvigumo but muri kudzimira chigumo chakakwana. Saka kurati chigumo chemwana wedu ndio chinoshanda mumashopusi enyu but iye haana mari hamuna shopu yakamakamupa. Nhasi une muchivhura imwe shopu nhasi mamudzinga basa sei. Mashoko ari kubva kuhama dzemusikana. Zvikanzi ndatumira munhu ikoko achagona kupindura zvinenge inini. Munhu atumirwa uyoyo ari kuti ndimaneja ari kuti ndangotumirwa ndinoti hapana noise kana ndese. Zvikanzi ari kuti noise ndiani. Hapana noise panapa. Toda munhu kusvikira bosi vazodzima foni. So ndasiya vanhu vakudisi takwenda kupi takwenda kumapurisa tishedzerwe munhu uyu nepolisi. Ndofunga tikasanganiswa nemaziso edu tinogona kukanganisa chi nyaya tikanetsana. Saka takwenda kumapurisa kana taenda kumapurisa munhu lashe chizone chi nemapurisa but patabva apa foni ya bosi yanga isisaiti. Musikana paakatanga kushandira mukadzi uyu anga ane mashops mangani? No katanga kushandisa mukadzi uyu ane shopu 1 izvozvo ane mashops mangani? Pakavhurwa shopu yechi 7 ndio musi wadzingwa basa. Ende haana kuudzwa kuti basa rapera akangoona kubasa kuno mumwe munhu. Shopu chiyo sokuti shopu iri muna Cameroon imwe chivhurwa muna Robert Mugabe. Kuna Robert Mugabe ndiye akatoenda achinovhura nekudzidzisa musikana ariko chipemberera shopu. Mangwana achidzoka kushopu yake akationa kwene munhu. Saka iye pawakaenda kunoona godobori uyu akaenda kunodamburwa chigunwe here? Yakadamburwa. Chigunwe chipa kadiki kukupedzisira ndiko kadamburwa. Saka izvozvi akatobvisa bandage munona pana chigunwe. Akachitobvisa handisi kunyara hona izvi. Ndakabviswa but takawira na bosi wangu ndakataka kutondiudza kuti kana riri ropa rako neniwo ndakatenda handisi kuramba. Ndakabvuma nekuti ndaizvida asi ndiri kuziva kuti ndindaishandiswa but pandaishandiswa handina chandiri kuwana ende ropa rangu rakachishandiswa mashopu emumwe munhu. Zvandakavimisa zveshe ndezvipi ende takanyorerana pasi akavhura mapepa zvakanyorerana izvi.
na boss vakasainirana vakasainirana maona ere mashoko akanyorwa pabepa racho mashoko ataura mukoma kebudika isusu shoko rakataura pabepa rakaverengwa nehanzvadzi yake okay ende rakanyorwa nerurimi rwamai takaenda kwasekuru nhengi vakatonyorwa nezita okay tikaita zvakati ndakanzi panosvika mashopu edu 5 panofanira kuti pabude 1 shopu yangu asi tikaramba tichishanda pandiri ndofanira kuita mashopu 3 kana ndaita mashopu 3 ndobva ndarumurwa anichashanda nemunhu uyu signature ya regai tinzwe muri yezimbabwe kuti vedare vateerere manyama vanoti kudini kubudikidza nenyaya yemuharare chirongwa chino bhoshongora segment machunzirwa ka neexpedite dna zimbabwe paita munango pantedwe hello koma pagedhi zviri kufamba here hambozve kuti tiri kutaura nani ari kupi regai samuel gwaya pablawas tibatsire mukoma wangu regai samuel gwaya oright zvazvinoita kana mudzimai akaroorwa anenge akafirwa akasara achigara mumusha manga akaroorwa zvinongoreva kuti achingori mudzimai wemumusha womumandi saka zvozoita ndezvekuti avo varume kusanganisira bamuninavo vanofanira kutomira zvakasimba vachienda kumasabhuku nekumadzishe vamire panyaya zvese nekuhama dzemudzimai wacho iyeye kuti vaonesane vagare pasi vatonge nyaya iyo ipere nokuti zvazvinoita ndezvekuti uyo watouya akafira mumusha umumu kana omuka haamuki achinonedza kumusha kwemudzimai uyo andotangira paakafira ipapo kuti anogona kunge akatonyeperwa kunzi hainini zvinhu zvese bho saka kana zvakaita saizvozvo kana hama dzewakafa dzemuchinda wokutanga akafa vakasamira zvakasimba zvinoita ndezvekuti kune vamwe vanhu vanozosunuka vanotsika mweya iyi handiti noti iye mudzimai iyeye otherwise iro toritsotiri tingatei mweya uya unozonetsa kusanganisira vana vakasiwa ivavo kana vana vakanetswa uya mudzimai haanogona kunge asitorina kana kee nazvo asi hama dzemuchinda wokutanga kufa ndo vanozongosara vakutonetseka futi saka ngavamire zvakasimba vai nekuti hakuna musha usina mutemo saka musha uyoyo mutemo mumusha ngaushande kusanganisira nemasabhu nokuti munhu iye ari pasi pamasabhu iwayo ngavagare pasi vaonesane nokuti uyo mukadzi andori chimwe chinhu chaakatotemba chisingambotoiti kaushingi kake chaiko chakuva kandori munhu achazopedzera achiuraya kana dziza iroro akanga akarorwa pakutanga iroro mukoma regai samuel gwaya hama dzemushakabvu baba vepamba apa dzinogona kusimudza musoro chete kana dzaudzwa nemuroora mudzimai wemufi kuti panapa pane munhu akafira pano zurai nthawe yatina ichokwadi muri yezimbabwe rekandivenapinda ndiri mukati mekupfapfaidza mukati mekutsudzura dziri kuitika matima nawo senyika ino muri yezimbabwe ndine nyaya nezvishamiso zvakaitika nezuro ndiri mukati meguta reharare ndiri mukati mekusvika panzvimbo nyaya yemwanasikana akaroorwa ne22 years akaroorwa ne23 years 25 years 26 years 27 years kutaura kuno kwatiri kuita mwanasikana uyu aenda mumba kane kwenda kechishanu kana kuti kechi5 asi zvadaro mwanasikana akatizira riri pamuviri aenda nepamuviri kudaro iko zvinozvi asvika pamwedzi wota iyo 7 months asvika pa7 months akataka kurwadziwa nepamuviri asi pane mashoko akataurwa namai vake vekubereka amai vemwana uyu vakachivedzera kuti izvo handisi kuda tsvakirai kudo handisi kuda matekecha ndebvu ndati handisi kuda roora imbogara ine mwana ndichazokudzeka nekuda mari yangu uyezve chandinoziva ndechekuti izvo kana ari mukwasha atora mwana wangu vanotoda profiti seni pandakaroorwa inini ndakazvarawo mwana iyeye kwatakaroorwa kwacho vakabva vafara saka chinofadza munhu anenge aroora mukadzi kuitirwa mwana saka kana pasati pane mwana anotoda kugamuchira mari yako mukwasha damai right zvakaita kuti vanhu vati waitatongera mwari kuti mwana uyu dzimwe dzenguva aite mwana kuti anoita asi kana tichiurana ngatingovimbai kuti kana munhu achinge avaka imba yake ane zvaachabuda kuti aite sei aite wai varamba pfuma vachati vasati vakuziva zvinozoitika mberi yes vadaro mukoma kb mwana akamborwadziwa nemhumba ine 7 months asi amai kunyange vasina chavakapiwa vakataura mashoko kuti pese panorwadziwa mwana uine nhumbu panorwadziwa mwana uine kuzvitakura kwake munofanira kuti mundishevedzere haafaniri kuti anosvika muchipatara asati asangana neni teni oroshubwire benefo wakachiwemba kemenekasha inzwai muri yezimbabwe mwana uyu akazorwadziwa zvakare nemimba apa 9 months mukwasha akatevedzera mashoko itai kuti amai vazive nokuti imimba yekutanga iyi inonetsa
amai vachibva vashevedzwa. Asi mashoko akazoonekwa ndiye kuti pese paishevedzwa amai ava kana mimba yange ichirwadza inobva inyerera kuti si zvokuti kana makatopinda naye mutreki akutomhaya kuti singenda sina zvitakura haasi kurwadziwa, right? ndokupinda pa 10 months, ndokupinda pa 11 months, ndokupinda pa 12 months pamuviri, ndokuenda zvipataro zvawanda zvitatu achinzi anofanira kuti arwadziswe. Amai vakashevedzera kuti mashoko kana muchiti muda kumurwadzisa muri kurevei, iyo mimba yega kana yakwana nguva yayo ichaita sei isakwana. So mukosha akazoita nguva yekuti izvo inini handichanzwisisi, hongu munhu akatakura pamuviri haasi mwana wangu, mwana weyamwe mwana, but chiri mudumbu ndechani, ndechangu, ndoita sei? Ndobva aenda kwaakaenda kunorwadziswa. Nguva yakataka kurwadziswa mwana uyu haana chakabuda kusvika pamuviri panyarara, ndokubva adzuka kumba zvakare. Adzuka kumba pamuviri pacho pachitaka kuzorwadza ari kumba, achirwadza ari kumba, amai vachibva vashevedzwa. Pakashevedzwa amai vachisvika zvakaramba kuramba kuti mwana apone, ndo pavakazoenda kunoshevedza munhu wavakashevedza uyu akanga ari munhu ari kutodarika ane kwaaibatsirawo. Nyaya yandiri kutaura mhuri yeZimbabwe yakaitika nezuro kunzvimbo yekuHighfields kwamachipisa. Alright. Adaro munhu wachibva shevedzera kuti ndiri kuona kuti mune munhu wamunoshevedza kana manataka kurwadziwa. Zvikanzi hongu, zvikanzi right, ndoda kuti mundibvunzire mukadzi uyu kuti pese paanorwadziwa nepamuviri pake chii chinobuda paari panyama dzake. Izvi murandakadzi uyu anokutaura nyaya yekuti iye kana akurwadziwa aisagona kufamba zvakanaka, aifamba akavhura makumbo kuita sekunonzi munhu ane maronda, aimera bundu pasaizi pemutezo. Bundu iri dzvanyika kuratidza kuti bundu ramera, asi nguva yaanonyerera kuti haacharwadziwe bundu iri akaritsvaga airishayiwa. Asi chinhu ichocho anambogara achibvudza murume wake kuti ndochiri kuitika. Munhu uyu ndakazvitaura kuti mubvunzei. Zvikanzi izvezvika ndiri kukumbira kuti pose paari kurwadziwa panongomera bundu iri ngatiudze kuti ramera. Munhu achibvunzira nawo zvikanzizvo, ndiri kuona mwana ari kumera bundu uyu. Zvikanzi nemwanasikana kana ramera ndichakuudza pakamera bundu. Zvikanzi musaudze amai vake kuti nhasi mwana ari kurwadziwa. So mwana achibva arwadziwa munhu vakashevedza, munhu waida kubatsirana naye uyayo. Zvikanzi bundu iroro ndo ratiri kuda iroro. Vachibva vaudzwa mukoma KB vanhu vanoganga. Nyaya iyi ndakaitsvaka ende nyaya iyi ndakaipiwa mushure menyaya ndakataura nezuro kuti izvo ichokwadi kuti izvo aba vemwana vanga vakaisa gonye mumwana, Right. vakasvika pakurimedza. Vanoti takagara takateerera nyaya iyi, pachizoitika zvinhu izvi zvatipa kuti tikudane kuzadzisa pamusoro peimwe nyaya yawambotaura. Bundu iri romukoma KB amai havana kudanwa, asi amai vakasvika vasina kudanwa, vachipopotera mwana, achigomera mwana akarara. Kuti chii chiri kuitika? Ende munhu aida kubatsira mwana uyu akati chatinoda kubatsira mwana uyu ndechekuti mwana hafanira kuti aendeswe kuchipatara. Nekuti akaendeswa kuchipatara nyaya yagara iripo ndeyekuti mwana hafanira kuti abude, asi kana abuda haafaniri kurarama, anofanira kufa. Ndokusaka makaudzwa kuti izvo handisi kuzotora mari yenyu kana musati mabata mwana. Uye zvekubata kwakatika mimba iyi yaitori mistake, nekuti akaibata asati auya pano. Dai akauya pano asina mimba aisabhabata. Saka nyaya iripo ndeyekuti amai vakasvika vachipopota, ndakakuudza kuti mwana wangu kana chikarwadziwa munofanira kuti mundidane. Se musina kundidana vachibva vabvunzwa unzi imimi saka madaniwa nani? Akuudza kuti mwana arwara nhasi Ndiani anga achibvunza mashoko aya kuna mama? Vatete hanzvadzi yemurume. Okay. Murume anokwanisa kubvunza hanzvadzi yemurume. Ende iye mwana wacho aitogomera achitaura kuti wangu kwemimi kuuya kwamaita madaniwa nani? Nekuti anga agara ngudzo dzimwe tsanangudzo. Zvikanzi right, amai muripo ipapo. Nhasi pamwana mwana wenyu hamuna chamuri kusvika. Wangu mwana wenyu ndokubva kwatorwa reza mukoma KB muri yeZimbabwe. Kuchibva kwatorwa reza ndokubva achimba pakapanda buda ndokusvatuka dashka. Ndokusvatuka dashka. Pakasvika dashka amai vaive nguva yakabuda dashka kwakufenda varipo ipapo. Vachipepuka, hapana munhu akavabata, hapana munhu akavanamatira kana kuita sei. Vakangosiyiwa vakadaro, vanhu vachibva vaita action dzavo. Mwanasikana uya kusvikira apona abuda mwana, mwanasikana uya achivashedza kuti ndibvisei pano, kana vachimuka pano vanofanira kumuka panapa ndisipo. Amai vakazopepuka, ndofunga vakaita mahours anokunosvika kuma 7 hours vakarara vari panzvimbo vachizopepuka vachibvunza mwana. Zvikanzi mwana aendeswa kuchipatara.
anzi mwana kuendesa kuchipatara avana kuudzwa kuti munhu ane mwana vakanzi mwana asikunzwa zvakanaka handima muchizizivera kuti akazvitakura aigara achirwadziwa uyezve mimbi yake yakadarikidza yatove negore saka aendesa kuchipatara asi imi muchibva pano munofanirwa kuti muite sei muende kumba nokuti maapinzwa macho hamuzi kudiwa vanhu amai vakachema vari pamba mamwendesa kuchipatara chipi chandingazivi uyezve achirwadziwa inini mai vake ndinaifanira kuziva zvokuita vakanzi izvo endai kumba mwana wenyu kuchipatara kwaendeswa apinzwa mune vanhu vasingapindira vanhu vakawanda muchazodaniwa mumwe ndo vaendeswa mwana kutaura kuno kwatiri kuita mwana atori nemazuva asi amai vasati vasanganiswa richi nemwana asi vakazobuda pachena kuna tete hanzvadzi yemurume akaroma mukosha wavo kuti imimi chii chamakashika mwana wangu chakabuda pamwana wangu makachiisa kupi kana musati mandipa ichocho ndo chinhu chamucharoora kuite mwana wangu. Amai vemusikana uyu vakaramba roora kana pfuma kubva mukwasha vachiti kudini vachiti izvo handikwanisi kutora mwana wenyu kana mwana wangu asati aita mwana kwamuri nokuti chinonzi profiti pakuroora inyai mwana saka kana pasina mwana handikufungi ndikaite sei munhu wandiri kutaura uyu akanotorwa pamagirosa paakanga ari kunzi tinokumbira kuti muite sei muuye panapa mumbotibatsira mushure mekunge aine vamwe vanhu vaakabatsira. So mushure mekuchekwa kwebundu yanga iri pamusikana uyu pakabuda datya ranga riri mhenyu here datya nemhenyu vanoziva pane chimwe timatasha tinoita singeti tichena tisingakurisere but tiri tichena kachena kuti mbo ndikakabuda ipapo katori kamhenyu kachitombatuka saka kakaenda kupi kadatya pakazuka pisa izvozvi mwanasikana uyu ari kupi atobuda muhospita atori nemwana wake ende akatovigiswa baba venguwasha hapo akatoendesa kumba kurimwe hama yevanhu vakaita sei vakaroora vakaendesa kuhama but mashoko avo manje vari kuti iwo wongu tichamuvinga uku tichagara naye but tichasvika naye kupi asati adzokera kumba kwake obvious kumba kwamai vake anofanira kuti aendeko ende mwana anofanira kuti aonekwe but ari kuvabatsira achiti ane zvaarikuda kuita nekuti simba ravo ranga riri padatya so hatizivi kuti vachazoita sei. Mwana akabetserwa amai ava musikana uyu mwanakomana akatosimba tori raiti pazvese and madoctors ari kuti nenguva yakatora kuenda kuchipatara zvese vakatosvika manesi akatoungana kuti muri kurevere kuti mwedzi yemunhu ndiyo yaita vanhu ndiyo yaita but waimaponera kumba kuti pane zvanga zvichiitika but vanhu vanonzwisisa nokuti vanhu vanobva mune vanhu zvinoitika makaona anozoona dzimwe ukatoenda kuchipatara dzimwe dzenguva untonzi zviri kuitika izvi maregeri kumbofamba kuti pachivanhu kana kuenda kunoita sei vanonamatira ihaifiritsi hey muri yezimbabwe muri kunzwa chamai amai ava mainya kubereka vane vamwe vana here kana kuti ndiye mwana wavo yeye ndiye mwana wege yeye muri kuti izvozvi pamurume waanaye mwanasikana uyu ndiwe chinamba 5 ndiwe chi5 achienda vachinomutora kwese uko anombobata pamwiri asi izvozvo ndo pakabata akatanga kubata pamwiri asati aenda kumurume akatonotizira nenyaya yekuti ndaane nhumbu saka nhumbu iri tonzizwa yakaita good luck kuti abate nhumbu inyaya yekuti akaita musikanzwa asati aenda kumurume asi dai akangosvika kumurume chete kunyange akaita nerudzi rwupi hapana kare amai izvozvo vakatsamwa vachiti mwana wangu ari kupi havasiziva kwaari chakanyanya muri yezimbabwe muri kunzwa chiri kubva pahighfield munoti kudini nacho bozhongora segment tiri kukocherwa nevasangwira vedu veexpedite dna zimbabwe vana mazvikokota panyaya dna test ndo zvakuti pane vakawanda izvozvi vari kudaka kuita madna test ingobata expedite dna zimbabwe nhasi chaiye sezvo maresults avo ari 100% accurate service yacho 100% private and confidential maservices aya anosanganisira pre and post counseling vanoda madna test akasiyana anosanganisira mapaternity test maternity test relationship test animal test infidelity test test ichiri nhumbu ingobata expedite dna zimbabwe nhasi panhamba dzenhare dzinoti 0773 271
112 0773 271 112 kana 0773 006 606 0773 006 606. vakawanda vaitobvunzaka kuti zvinoita here kuti nhumbu right munhu akazvitakura pakwanisa kuita madna test. aiwa kandosaka shasha veexpedite dna zimbabwe vainoshedzeraka kuti ichiri nhumbu vanokwanisaka kuita matesti aya. ingovabatai nhasi panhamba dzinoti 0773 271 112 kana 0773 006 606. munogona kuashanyira pa 146 Kwame Nkrumah and 60th Avenue Westminster Court.